Hello. Ranga rashika shoko. Dati, ranga rashika shoko. Tariziya kuti rarishikire umhanya. Tinoziva mashoko anokasika kusvika nekukasika kureacta kwamunoita. Zvino handidi kupedza nguvazve. Ndoda kukuzivisai kuti aiwa zvegore rino hatichavoi kwaiizvo tapiwa 6 months ahead kusvika kunana June June uko next year. Zvino imi manga makatanga kutoseka ka already kuita kunge makatoona kuti tauya tisina zvatinazvo muchiti hapana chava chauye nacho. Manje haisi pressure. Zvotoita toda kubhalanzisa zvinhu pano. Saka zvotoita ndezvekuti imimi mochigara muchingoita sezvamaisingoita. Isusu sesu vanhu tinotyawo kuzosekwa. Saka zvatichaita mariya yataitumira pamwedzi pamwedziya hatichatumirizve. Takuita kuti tibatanidze batanidze tizowanawo chatichauya nacho patichavuya. Kuitira kuti musazowane zvekuseka. Imimi mochingorarama munorarama ikoko ende shuwa toda kusvikawo muine something. Sekushuwira kwamunoita kuti tidzoke nesomething ikoko. Isusu pa 6 months dzatapiwa idzi aiwa tombomira tombomira maakaunzi edu emukuru zvizvi zvombomira kushanda for izvino tombomira. Saka imomborarama nezvamuinazvo isusu yatai kutumira yeye tombobhajetaka kuti tiwane zvekuzouya nazvo ikoko. Tozviziva kuti shoko rezvakanaka harikasiki kusvika. Rezvakashata chete takadzwa kuti mavamotoseka kwe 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 3 years 4 years vari kujoni vodzoka asine chavainacho muchavaona chichi aiwa. Iye zvino tapiwa 6 months. Pa 6 months ipapo imi muchingoita henyu yamunoita ikoko isu toita uya tinoita kuno. The choice is ours. Isusu toita zvatoda nemari yedu. Tichaona kuti mari yataikupai iyaiya toinjoya kuno here kana kuti totsvaga zvekuzouya nazvo ikoko zvekuzofadza imi asi zvatichauya nazvo zvacho zvee zvisiri zvenyuka muzvizive futi. Ingori pressure yatopiwa nemi pressure isina basa but pressure iyoyo yaita kuti zvizhinji zvivharike. Hakuna mari yatichasenda ikoko ichabve kuno nekuti hamuzoifunge kana tazouya ikoko tisina chinhu kuti taipo kusendirai mari. Ndozviziva zvinobaya asi muchagara makadaro because hamungatiseke zvakadaro. Makatiseka tisati tatouya kuzodei takauya. Unoziva kuti mwari watonamata mupenyu here. Patichasvika pa 6 months idzodzodzo kunana June July next year pamwe ha vachatowedzera zvekare. Unoriziva zimbo zimbo rinonamata especially riri diaspora. Abva vakata.